kwazovhurwa hombe manje in the history of Zimbabwe kuti nyika kana government inondojusa currency, but currency iyoyo haikwanisi kuprovider ma-state service kana ma-tenders vakaita sekumapassports kana kuma-tax. Sanapinda mbona wozvizere sekuda wazeta mzima ino kuti bvasubscriber wolike wotina on the bell icon. Tichipinda muna munonzi, in an unprecedented move in modern economics, the government of Zimbabwe has officially rejected its own currency, the ZiG, as a valid form of tender for state services. This controversial decision has not only thrown the country's monetary system into disarray, but has also sparked significant political and social repercussions. The move, announced in early April 2024, has left both citizens and international observers bewildered, with many questioning the validity of a currency that the issuing government itself not accept. Saka ndo mashoko ari kubuda panzvinzi our government introduce currency, but noona kuti ma-governmental institutions vakaita sekumapassports kana unobhadhara tax chaiko chaiko, iyoyo currency yaintroducwa negovernment haisi kubvumidzwa kushanda ikoko, haisi kana kutomboshanda. Saka ndozvongobuda pachena kuti aiwa vari kuintroduce currency yavasiri kuva neconfidence nayo. Saka muri Zimbabwe chimbotudze mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechiitiko ichi. Aiwa pinai mucomment section medu, musakangana kusubscribe, like, chinotina on the bell icon. Tombotana mabdits andokupa pano paZiG News.